Mambo vakasvika patime pota vari ready kunozvidefenda ivo vari mudiki waidza vasvika vaonorova maenemies ese papa vazvisevha waidza vachibva vazvisevha bva vatanga kumhanya vachitiza maenemies anga akawanda yaya vanga varipo vakumhanya kunoita se kunorwisa anko vake vasvika patime pota vari kwashaya kudaitsa but amira ndidzokera kuna 2020 waiza kudaitswa kuenda through back and forth 2 way udzaona ndingoramba ndiri muna 1994 chii chiri kuitika pazorealize kuti ma1 ndine half flute waiza half flute inongoenda through maworlds chete waiza inoda iri complete flute ndo inoita kuti ndikwanise kutravela through time but on my way ndastuck muna 1994 kuti ndidzokera na 2020 ndofana kugara mutime loop muya for 4 months ndiri mutime loop ndichigara imo maona kuti ama1 apa uyu mbebha anga asara wakakuti gaya kuti alright mbebha akambondiudza ndakafa paipai ndiri muna 1994 but atanga kufona achibvunza kune imwe police station kwakwe kuti munhu akadaiso zita rakadaiso afa here kunyika yemupurisa yazvo kanzi amaya haasati afa munhu iyeye achiri chimpenya unoti alright masina isi hana kuchinja paipai akuenda panzvimbo yanga ane bhebhe waisa tanga kufunga kuti ma1 chii chiri kuitika panapa zvikufamba sewaiza bhabharo right mina ndinoona mbebhe mupurisa ari mudiki bhaenda unomuona bhatanga kumudza kuti wadii zvikanzi ndiwe unoziva nei uchiziva zita rangu hanzi andoziva zita rako I'm a man from another world waiza ndabva from 26 years back waiza kuya uzokuona at that same time uyu mupurisa ari kunoku in 2020 akabva receiver code mune imwe mupurisa zvakanzi takambofonerwa in 1994 kesi yaya maibvunza inzwai voice remunhu uyo ari kutaura apo pavoice rai paitobuda uchitonzi and remember from 2020 waiza I'm one of your friends in 2020 achimupa mamemories ari mudiki mamemories aya akuti achita comeback kune mupurisa izvozvi kuna 2020 waiza uyo achimuudza zvinhu zvaari kumuudza in 1994 apa pari kuzvikubva zvadzoka kumamemories ake in 2020 akabva realize kuti mupesi wangu akadzokera back in 1994 he stuck there astika ikoko asi kukwanisa kuda sekudzoka kuno zvakatanga kumurwadza waiza akutanga kutora ndogore rebellion 1994 so that's when I first met mambo chii chiri kuitika mamemories aya ndaziye chii chiri kuitika varealize mamemories ari kuiswa kuti munhu ari stuck